Ndoti kumhuri yeZimbabwe chaita kuti ndise kuti Musundagwere ndinge ndiri panapa. Madzoba Nicholas Zakaria munhu ane mukurumbira, munhu akatanga kuimba kubvira tichiri vana vadiki tisati takura. Munhu akaita kuti tifarire vaimbi kubvira tiri vana vadiki. Saka nhasi uno tichanzwa kuti iye munhu yaashaya. Zvatiremeresi kuti vadiki tinge tisiko parufu rwemunhu mukuru akadaro. Isusu zvakati sevanhu vanotadzirwa nenyika kuti tiri vanhu vanobatsira vanhu zvakare vanoziva vanhu vazhinji. Zvatiremera kuti tinge tisipo pachitiko chakafanana nechipi ichocho. Zvaita kuti tisumuke tive panapa. Tarwadziwa zvikuru sei nekufa kwaNicholas Zakaria nekuti munhu akaimba dzimbo dzekuti hatifungi kuti dzichapera matiri. Munhu wokuti panyika panapa akanga asina utsinye, aifarira munhu wese. Munhu akava nedzidziso kuvanhu kuti munhu odhiraivha marori asi une chimwe chipofu chekuimba. Ndakatarisa kuti ivo munhu aidhiraivha marori but vakanga vachiita rimwe basa rekuimba. Saka munhu akadzidzisa munhu kuti unoda kuita chimwe chipo asi uchikwanisa kutibata kuti chimwe chipo chikwanisa kurarama. Saka zvakadaroka tiri kubatikana nekufa kwaita mukoma Nicholas Zakaria. Tiri kuti kwavaenda vave nezororo rakanaka, nesu vatigadzirire nzvimbo yekugara nekuti tese tagara tichafa, hapana asingafe. Mwari vakati mazuva tichararama panyika ndo mashoma asi mazhinji tichararama tichinge tiri pasi. Saka zvakadaro ndiri kuti mukoma Nicholas ngavazorore murugare. Asi ndiri kuti isisu sana sekuru vagara vanobatsira panyama nepamweya. Ndiri kuti kumhuri yekwaNicholas Zakaria tichava nekubatsira kwatichange tichiitawo, kungave kudya vana vanenge dzimwe mhuri dzavanga vane dzakasina kuchikoro tichava nekuvabatsira. Ndofunga ndataura kati pana pachitwa manyaradzo ndichawinza mombe 3 dzokuti pavanenge kukwanisa kuwana muriwo. Ndichawinza uchingwa zvakare kana 500 loaves kuti vanhu vabatsirike nemadrinks. Nekuda kwei nekuti munhu mukuru watanga tichiremekedza, munhu mukuru asi atipa dzidziso panyika tichirarama nekuti ndanzwa vaimbi vese panga vachitaura vanga vachingurumbidzira kuratidza kuti munhu aiitira vanhu zvakanaka. Saka ndiri kungoti mukoma Nicholas ngavazorore murugare, Mwari avaitire zvakanaka. Aiwa, ndisaka ndati ndinongopa kutenda kumunhu wese ari pano, kumhuri yeZimbabwe yabatana kuti mumwe nemumwe anga ari pano. Nekuti nhasi uno mumwe nemumwe asiya basa ranga aifanira kunge achiita mukati memusha wake, asi nekuda kwekubatikana afamba. Tinaye papi panapa. Ndinongoti kumhuri yeZimbabwe ngatirambe tine rudo rwakadai. Asangana nechaasangana nacho ngazapere pano pana mukoma Nicholas. Ndiri kuti nyangwe kuna anoshaya kana nyangwe kuna asingaziva mwasi ngatiedze kubatana tinge tiri pamwe chete tichema pamwe chete semhuri yeZimbabwe. Ndizvo. Aiwa, ndinotizvo kuvaimbi vese anenge akasununguka sekuri Musundagore, chinangwa changu ndechekupromota muimbi kuti muimbi asava nekutambudzika, muimbi zita rake risava nekudzikisirwa. Saka ndinoti handina muimbi wandisingere kuti azoridza kwangu, uya muimbi ndichikupa pandakupa ipapo unonoyamurika kumhuri yako, pandakupa padiki ipapo panokuyamura kumhuri yako. Saka ndiri kuti muimbi wese hapana muimbi wandisingade, vaimbi vese ndinovafarira. Ndiri kuti Musundagore complex takaivaka iri pachaona, muimbi wese akasununguka ane chichemo chake uya uchiona sekuru ndikubatsire zvikufambire nzira yakanaka. Ndizvo zvaiwa kuno kukumhuri yekuchiweshe. Ndiri kuti panguva inegere kuti vava vaimbi vashoma vasingazivi nekuti every week ndinotora vaimbi kana vaviri vanenge vachiridza vachifadza mhuri yechiweshe kuti vagone kuva nekubvisa stress vasave nekufunga zvakawanda. Saka zvakadaro ndiri kuti aiwa ana Simon Mutambi, ana Maki Ngwazu, vana Chifi Wenje, vana Shuga, ana Paradzai Messi, ana Tindo Ngwazu, vakawanda nevamwe kudobura mazita avo.
aiwa sekuru Musundagore vanobatsira vari kuHarare kuZimuri Park muna Nichols Diamond pa6396. vazukuru vangu vanenge vachiuya munotambirirwa paZimuri Primary. ndinoti vazukuru vangu vane matambudziko akasiyana-siyana, uyai tiedze kubatsirana. Simba handi rangu, simba nderamwari, handingazviti ndinogona, vanogona ndiMwari. Asi shuviro yangu inenge iri kuti mwana weZimbabwe, muzukuru wasekuru Musundagore wese agone kuva anoyambutswa. Ndio inenge iri shuviro yangu. Nekuti shuga chabva asvika. Ndinaye mwana wokwaManjaro. Ndakati ndimusimudzire nekuti vanhu vaimutorera kuzasi. Asi zvamai manje ndakumisa kumusoro-soro. Ndinaye shuga mwana wandinaye mudavo. Aiwa, inini munona kuti ndiri kuzwa kubatikana, asi sekuru waMusundagore ndo anozosunungura kubatikana kwangu. Tiri panapa, sekuru waMusundagore inini hangu pache zvangu. Munhu aitotsvagawo nhamba dzangu achitovharirwa panze nevamwe vanhu vaitoziva nhamba dzangu vasingapi nhamba dzangu. Asi zvazvinoita pachipo chemunhu usavharira munhu panze. Mwari vakangozoitawo zvazvine ndopaitawo umwe mujournalist akangozivawo nhamba dzangu ndokubva andisangasana sekuru waMusundagore ndokusvika ndizose apa sekuru waMusundagore vaitonditsvagawo. Indangowanzwa pamaredhiyo pandakazomira kuSouth Africa ndokusvika ndazosangana nawo. Ava sekuru ava kubva pandasangana nawo zvinhu zvangu yatomofaya, asi zvisinei tasangana panhamo yababa wamadzibaba. Sekuru Musundagore munhu ndisekuru weVazaya, munhu wevanhu, munhu ane rudo nemaartisti kunyanya, nemunhu wese. Iye zvezvi ndaona nharaunda yeChaona hapana aneri muromo. Vanhu vese vari muChaona, ngatingoti nevamwe vari mutaundi, ngatingoti Zimbabwe yese. Aiwa, kune vanhu vanorwadziwa nemunhu munomboziva. Zvavo vanondogona kurova waya dzinonakidza. But marukazi anogona kutanga kuuya kuna sekuru wangu kune fishi yangu. Ifishi kai. Wotanga kutaura zina bati waya dzake muruziwe zodi. Okay, zvava ndotsvaka baba Ashiru. Kana iyo baba waNicolas Zakaria ndo maeredha edu. Baba wedu vatisiya. Aiwa, ndiri papo manjika. Sorry, mondiregerera misa. Aiwa, mondiregerera. Mondiregerera. Nekuti apa ndo pandimire ndese. Ava sekuru avaiti zvinhu zvekuonererwa. Hakoiwa vanenge vati vari kuonererwa vanenge vachizviwana papi. Ndizvozvo. Ya tingangoti kuChaona kunzvimbo yandiri kwainetsa mvura. Ndofunga makore akawanda more than 60 years kuchinetsa chimvura. Takatorarama kuchinzi kwainetsa chimvura. Asi inini semwana ndakaona kuti ndine mwoyo uri pandiri hausi mwoyo wekunyima. Ndakatozvo inini ndinoda kuchera mvura. Ari kubva kuDande, ari kubva kuDarweri, ane mota yaboiler, afenda ashaya mvura yekunwa nekuti mvura dzimwe dzenguva inonetsa kuti usvike pamba munhu uchiti ndiri kukumbira mvura yekunwa senzvimbo yainetsa mvura. Asi ini Musundagore ndakazoona zvakakodzera kuti mhuri yangu mabhora atichera pana pari 6 ngatisakiye mabhora vanhu ngavachere mvura iyo nekuti mvura haisi yedu ndiyaMwari. Mwari ndivakaisa pasi apa.
saka isi takapawo ni mvura iyi Mwari vachava nekupawo kwatiri. Saka zvakadaro ndinongoti chipo chekupa ndo chiri pandiri. Zvakafana panapa ndasvika ndataura nemukoma waNicholas akati sekuti ndambofamba ndaenda kubare ndashaya mombe panapa pari kusota muriwo. Saka zvinhu zvandibata nembiri namukoma Nicholas Zakaria ndazozvipira kuti no pari kuchaungana vanhu zvakare pamanyaradzo ndichawinza mombe 3 nerori chaya nechingwa nemadrinks evanhu. Ndiri kuzviitira chii vanhu? Idzidziso yandiri kupa kune vamwe vanhu voseniwo vanenge vakomborerwa. Ndiri kuti kana iwe kwauri munhu kana uchinge wakomborerwawo wakaona pane vari kutambudzika iva nemwoyo wekubatsira Mwari vanowana kukurumidza nekasingaperi. Saka zvakadaro panapa inini ndine mwoyo wekubatsira kuti ndiri kunoko ndidzo hama dzangu dzipi idzodzo. Kutonzi muriwo washota panapa zvinotondirwadza nekuti inzvimbo yedu inonzi yashota chi muriwo isi tichinge tiripo. Ndisaka ndati panguva iri pamanyaradzo pachava nemuriwo unonzi hausi kuzoshota uchakwana. Ndinoda kutozowedzera dzipfuure 3 nekuti ndida kuti munhu paachaungana panapa vanhu vese vaende vakaguta, vanhu vese vaende nemufaro kuti munhu watiri kuchema panapa munhu mukuru, munhu ane zita rakakura zvokuti hapafanira kunzi pane zvimwe zviri kushayika isi takaunganira munhu mukuru. Pashops tine mashops emagroceries, butchery, masaluni nebawa nemalodge atikavaka kuseri kwecomplex kuti vanenge vatambudzika pakurara kana ukadokerwa unosvika ubhuka imbe nevanenge vasiwa nemabhazi vanowana pakurara. Aiwa, ndakazvionera pamhino seforia. Aiwa, ini hanguka kune vaimbi asiri inini vakutoziva nezvasekuru vamusundagore ama 1. Ininiwo ndakutodzidzawo kunonzi takakura chinzi kudzidza akuperi, chokwadi kudzidza kuti akuperi. Pane zvandakatodzidzawo zvokuti ndakati Mwari ndiregerereiwo pambacho pane zvandaitobhayizawo zvinoitika muupenyu ukaitira mumwe munhu utsinyika uchangokohwawo utsinye. Saka sekuru vamusundagore iye zvezvi vakativakira stadium yedu isusu vemagitari. Hakuri kurohwa ngoma, handiri kukunyeperai kune maartist, asi chandoda kuudzai huyai makarongeka. Ngozi mukauya musina kurongeka ndiri ndokuvharisai. Ngozi nyanga dzacho ndinakapiwa. Ndaimbovharirwa nevamwe vaimbi but ndakazovhurirwa. Aiwa. Okay. Mairosi weiwe une utsinye bondona ningerei Mairosi we dakane nderei Mairosi we ukandona ndawakasa bhabha rangu wakutanga kupfukunuka mumoyo. Ndoda kuudzaiwo zvimwe zvinhu. Muri yeZimbabwe munomboziva here kuti zvimwe zvirwere zvinobvira mujealous. Saka iwewe unogona kungovenga umwe wako nekukurwadziwa kuti sekuru vamusundagore ndiri kuziva vamwe vanongati sekuru vamusundagore wanoromba wanomari nekuromba. Aiwa, ukaitira munhu chakanaka unowanawo chakadi. Saka umwe munhu manje anenge ari bhizi kuitira munhu chakaipa ndowaya unomuza vachinzi atoma 1 inyaya yekubva mubondo. Isu ana Mairosi inini muona mudhara wedu watisiya baba Nicholas Zakaria indomwa zvangu wawa ndakagara ndazvirewa but mudhara vaitonitora ndakadaro nekunguchi wawa anomboita problem iyezvezvi muoni ndakatodai ndoro chidhakwa icho but nditodi ndakanoti baba waNicholas vakati usaita bondo usaita jealous nechi nemunhu ndokuti wane zvimwe zvinhu. Saka imimi kune vari kuitira vanhu mabondo imi mopedzana makuita maproblemu kuti mogoda kugurirwa upenyu hwenyu pasiripo.